Zimbabwe kuti chiminiwa chedu che Captain Jinja Waizi chakamira sei. Atonde mukoma captain tiri kuti isu Captain Jinja Waizi iputugadzike yakaviriswa yakabikwa neunyanzvi inosanganisira jinja, uchi, tsvigiri, mvura yakachena, rosemary nethyme zvobva zvabika zvoviriswa mukoma Tonde. Takuwana chigadzirwa che Captain Jinja Waizi chinobetsera hamune zvakawanda zvamanga muchidonongodza patati chifamba nechirongwa. Mhuri yesvitsva nemhuri yeZimbabwe ingada kuziva kuti chinwiwa ichi chinganwiwa nemazera api. Tinotenda chose Captain Jinja Waizi chinwiwa chinonwiwa nemunhu wese nyika yese kusanganisira munhu wese kubva kuvana vadiki kusvika kuvahombe kunze kwemunhu mumwe chete anonwa mukaka nekuti tiri kuti isi chinwiwa chakavira zvimwe zvese munhu wese anopinda ipapo achiwana simba neutano. Simba neutano chichinwiwa pane mazera ose. Kosi ndiri kutarisa kuti pano tiri pabhosi zvemunyati tinoziva kuti kune vemabhizimisi vanenge vachida kachinwiwa chedu ichi zvinofamba sei kune avo vane matakishopu kune avoka vari mumabhizimisi vana mama vemusika vanenge vachida kupinda mubhinda uko rekutengesa chinwiwa chedu cheCaptain Jinja Waizi. Alright, zvinofadza chose isu seNutriva Food and Beverages takaona zvakakodzera kutenderera neCaptain Jinja Waizi nyika yose uyewo zvakare tinowanikwa paNational Hotline number yandichadaidzira ipo pano vanoda kuhodza vamabhizimisi vana amai vemusika vanotibata ipapo. Namba dzedu mukoma Tonde dzinoti idzo 0775 135 800 0775 135 800. Takatarisa isusu putugadzike yeCaptain Jinja Waizi mati zvinobika zvakamira sei ingredients. Tiri kuti isu mukati meputugadzike inonaka samarei mune tsvigiri, mune tsangamidzi, mune uchi, mune mvura yakachena, mune rosemary, mune thyme yobva yaita preservative kana kuti chinochengetedza kuti zvisaore inova iyo sodium benzoate.
takutopeka mukoma wangu gore rese putugadzike yedu ichinyika 0775 135 800. Red doves for the ones you love. Tunakutania kakosha. Hicho kwa nini? Doves Life Assurance, Doves Funeral Services, Doves Financial Services. Tine toll-free number yedu pamwecheteka ne WhatsApp number inokubatsira. Kanyemba. Yes. Zatiri kuti unapanda pane zvetapsa ndilika. Yebo. Kama shoko achata unapanda pane pata pamubvunzo kuchizowina magunanzi enyu. Tisoso. Ende upenyu unoda kugera wachengetedzwa neumuridzi. Kana wafa uneko kuenda. Right. Asi unofana kufamba nenzira yakachena. Kuno wasengoti doves, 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 doves. Ahoy sisa ahoy. Andisikukunzwa eh. Ahoy sisa ahoy. Ndikati doves voting for the ones you love. Achagona baba nampa t-shirts. Yes. Tikati doves nobichi. Doves. Amene ndamesa right. Tatauyana nacho tidangotaura ruzhinji rweZimbabwe kuti izvo mapolisi eDoves anotangira pa $3 pamari $3 kana kuti $5 muri handika. Saka $3 is individual pa $3 $5 family. Okay. Chete tichisvika kumhando yepamusoro asi ndokwatotangira ikoko. Tinotenda tiri kunzwa zvakareka pane nyaya yakanaka yeDoves. Mburi yeZimbabwe kwauri izvo wakateerera paNational FM kana paRadio Zimbabwe tikuti kwauri wakasangana nedambudziko wangosina polisi tine promotion yatiri kuita $390 tokwanisa kuita a local burial tichikuitirai zvese pa $390. Kune varimi eroko varimi puriko here muZimbabwe tokupa maloans handika kana una chikwereti here kana usina chikwereti ita for the ones you love. Right, all you have to do zvaunongoita chete kutibata pa toll-free number yedu. Yes. Toll-free number yedu izvezvi kana kuti pa WhatsApp number unotanga kutaura nesu chikwereti 24 hours. Right, muriburisira ma-t-shirt. Yes. Ndokogona chete kuti toll-free number yedu 588 ingoti ame ma-t-shirts tour. Toll-free number yeDoves.